utsanangure muchidimbu wakagarapo asi utsanangura zvinonzwika kuti ngenyu wakamhangarira Gracious Machari. Gracious Machari akatengesera stage 2019. Saka watitengesera stage akatengesera munhu vasina kutudza. Saka takutotanga kuwaka saka takazoona sabhuku wauya tichiwaka. Wakati chimboberere kuwaka kudiwa mama. Mari 1.5. Watitengesera kebeni, takatenga kebeni tichida kuisa pastendi. Ndipo watitengesera futi kebeni. akatengeserwa umwe wacho je anzi yanonzi chipo zita. Chipo zita. Ini pane chamakamaita here pastendi pei. Pastendi tichitata waka imba iri pahindebero. Makavaka rini? Muna July. Akatengeserwa wacho ari munome? Akatengesa wacho ari munome? Tikakumbira Gracious Machari tipo ruzivo rwako maererano nemhosva wekukomera. Inini ruzivo rwangu ndinoda kungokumbira kuti ndibvunze. Iwe menda kubvunzi iwe chako kutsanangura nekutipa ruzivo nhau yapiwa wainzwa. Nhau ndainzwa asi uyo haana mapepa uyo ane mapepa ake bcause inini handina stendi. Stendi yenge iri yangu yavanhu ndo vakatengesa mastendi avo. Saka uyu akasiya apiwa mapepa ake akagadzirirwa mapepa ake vari kutaura zvaJuly ndofunga ndezvimwedzi hazvina 2 months kutaura bcause nyaya yakangopinda mundani. Ende nini wacho yapinda mundani ndakaenda kuna sabu kuti ipinde mundani haina 2 months yabva mundani. Yakapinda mudare iri yani nani? Yenge iri iye nyaya chipo wacho neava ndo vakapinda mudani. Inini ndendiripo pakati. Saka ezvino yadzoka futi iri nyaya 1 asi yachinja state. Chirikuita kuti ava vachiwo ndo vakavatengesera stendi ukavatengesera kuti chipozita chii vanokuvengereka. Ndingati inini chakaitika ndechekuti ndakarambana nasisi wavo. Ndarambana nasisi wavo ndopakatanga nyaya unosvika nhasi. ZvaJanuary zvavari kutaura ndezvekunyepa istendi vakatotanga kundovaka hazvina 3 months zvazvikutaura kana ndisingakanganisa hangu mapepa kana achitaura ekudhara bcause inyaya imwe chete. Vakambotaura kuti inini ndakapa bhuku mani this time yadzoka yakunzi yakapa inini mani. Inogona kutariswa zvavo mapepa kana elast time bcause inyaya wazi yakanzi yakagadzirwa mari mukicheni handisi kuziva kuti akazotora ndiani ndo statement ranga riri kupa kwakutanga kana ndisingakanganisa hangu vedare kuti vakwanise kunditarisawo mapepa ekutanga. Kana pane ruzivo rwamunoda kutsvaka mudipari bcause kudzokorora kwati kuita nyaya iwe handiti takupa mukana wakadaro kauchimira Mama, vakunyatsokurwadza vamunyimiro yangu wakatitengesera 2019 kuti ini ndakatoenda kunemumongokunzi kuti bamukuru vari kutengesa stendi vatatouya tese nemurume wavo takavapa mari vari vese hatina kumbosaindirana taingotengeserana tichiti paugama vakatoenda kunotiratidza kuti penyu ndekapa ndosaka takavaka ingadi vasina kutiratidza tingangoenda pasina kuratidzwa tosvika tototanga kuwaka toenda kunobhadhara sabhuku patisina kana kubvira taratidzwa kuti tinoziva sei kuti iyi yadhi yavo kana kuti haisi. Takatoenda tikatono ivo kuti vazotitengesera sabhukudzi ivo kuti vazotitengesera vakatoti hamufaniri kuwaka stata nekebheni yedu 1 room wakati hamufaniri kuisa kebheni musina kubhadhara sabhuku hazvibvumirwe munomu tobva tavasiyira shuwa kebheni yedu patakadzoka tichiti kebheni zvikanzi vaita zvekudhiraivha makombi zvikanzi nini takarowanisa kombi yemurume
saka ndanga tisina mari muruka akanditigadzirisa ikoko wachitogara nasisi wangu zvikanzi saka ndakatengesa kebheni yenu ne2 bags dzisimeti nemarata zvese. Sisi wangu ari kushamba watoti zvoni takatengesa kuti kuti ahoraiti taona mari kunobhadhara sabhuku pataenda kunobhadhara sabhuku tobva tatanga kuwaka tichitowaka 2 rooms dziri pawindow level ndopakaya sabhuku wakati chimirei kuwaka nyaya yenyu yaendeswa kubi yaendeswa kudara sabhuku nyaya iyi munoiziva here tipei ruzivo rwenyu. Vakavaka kusvika pawindow level ini ndichienda Darai pasi, sabhuku darai pasi. Ayo, darai kuniko. ndaenda nami murehwa vaiona kuti ndisaini kuvaka handiri murehwa ndokana ndaenda kati hanzi mira kuvaka ndobva ndaenda pabhildini vacho ndobva ndanoverenga zvidhina kuti zvasvika papi kuti chatinoda kuziva sabhuku ndechekuti ava munovaziva here vakatengeserwa nzvimbo here vakatengeserwa lini 2019 varimo here mugumeni varimo uyo airamba nezvaakaita varambana nemukomoro uyu vakabvisa mari pamuri sabhuku Anzi akabvisa mari ngobva kuti sabhuku ivava. mari 400. iyo mari iyo 1500 makabvisa yes kawani takatanga tabvisa 1000 tatazopedzisa 500 iwo zvavari kungoramba asi vanhu vanoziva vanototaura sabhuku kuti wazobata chokwadi wakauya ukavhudza manext door wanga wakatoisa fenzi pastendi yedu wakatoudza isusu tikutanga tamboisawo fenzi tikakuyanikira yedu saka taisa fenzi ndikati sabhuku bvunzei kana manext door anozviziva iyo bamukuru wangu ari manext door akabvunzwa naini munowaziva here vanhu vapastendi manext door akatanga nyaya ndeyekudhara Vakatambira mari. wakatodaira manext door akati nyaya ndeyekudhara zveshuwa kuwaridza vanhu waridzwe stendi papato nekebhena wachitodaira wachiudza sabhuku manext door iyo bamukuru akadaira kuti akudiwe maanza kudiwe mahutineso muchidaira nyaya idzo dzakudiwe mahutinesi Naikabuza kuna uyu mukoma hauna here imwe nzvimbo yauinayo yekupea? Inini hangu handina nzvimbo because nzvimbo yange itori yangu yevangu vakashaya vanhu. Saka handina dzambi dzacho dzakushambuya ndovakachika mari. inini hangu handina. Handisi. abai watete wakabvuka kebhena wachibvunzwa nasabhuku wakanzi chedina sabhuku iwe patinoti kebhini hachichinhu chidiki so ichingambozi chinotsvedza chisina kuoneka sabhuku ari kuti kebhini yakaiona iwe unogara kube zvakadiki nepakushatautaurwa Kure nani? nepanzvimbo iyoyo inotaurwa Ndogara padhuze dhuze ipapo. saka kebhini hauna kuiona Kebhina inambobvira inini ndisati kuzviramba because nokona zvinhu izvi zvinhu zvakaitika tofunga pane 3 months panombobvira paiswa kebhini nguva yese ipembari pasango kana amai vakatengeserwapo izvozvo kana vakauya sematongerwo akaitwa nyaya Ndanda kusvika pamba pako here iwo mukoma ne. Mama kaisa kupike bheni pamba pawo imini namakabvudza mahutinesi pamakabvudza sekuru wangu hawana kutsanangura ndiwe kuti ndindaona kebheni isusu vasina kuzatakudzei mama handiti sekuru wacho wakatsanangura muri kuona kwandiri ininika vari kundinyembera It's a criminal.
pamusoro isabu zvireva kuti isabu mushapu mune vamwe vanhu varimo handiti tikavadeedza vanhu vanosikotaura zvakutaura ndofunga ndo zvingabuda kana ini ndogona kudedza amai vangu vanyakuudzwo vane zvavo zvavakasiyirwa zvavaitsanangurirwo vanazvo naamai vavo saka iwowo kuti avo vanonyepa amai kwandiri nini hesa ndiri kutaura kuti vamira vari kunyepera pamusaka penyu handizivi mutsamune mudzimai wako akaramba kumedera takaita kakutadziwo kundwanana tabata tongosiyana dare rasvika papa mutongo pasorena dare rati imhosva kutengesa ivhu mumaruva nekuda kwaizvozvo Precious Machari ripa mombe imwe chete kana $500 kuna mama by January 30, 2025 uye zvekare dzosera mari inoita $1,800 kuna Netsai Murozvi by January 30, 2025 karegera kuita izvi dare richamubvutira zvinhu rozvitengesa.